Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Rugare kwamuri vagari vekuZimbabwe. Rugare kwamuri vagari vose panyika dzose dziri pasi pezuva. Nhau yachaunganira muzuva ranhasi. Zuva rakanaka rakadai. Gomo raJehovha Mwari tichimunamata mumweya namuzvokwadi. Tichimushumira saizvozvo tauya kuzotaura Nhau yeshoko raJehovha kuuya kwarakaita kwatiri pamusoro penyika. Areruya, areruya. Zita rangu ndinoitwa Chamboko, ndinova munyori paJerusarema idzva. Muprista paJerusarema idzva. Areruya, areruya. Nhau iri pano, Jehovha wakauya tichinge tanamata. Wakanga uri musi weSvondo tanamata. Jehovha akauya nechiporofita pamusoro penyika iri kuraramwa pasi pezuva. Naizvozvo shoko iri ranga rine kuti tivhurike meso, tichenjere uyezve titsungirire pakunamata, nekuti mazuva asvika Ishe wedu paachauya kuzopedza nyika. Naizvozvo shoko iri rakauya pamusoro penyika rikauya kuna muporofita Mashindi. Jehovha wakati, Hareruya! Amen. Zvino wakanga uri musi weSvondo tichishumira Jehovha Mwari tiri patemberi yake. Shoko raJehovha ndobva rauya pamusoro richiti, Zvirokwazvo, tarisa uone, nyika saizvozvo inofanirwa kuti inamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Areruya. Ndakaoneswa mutumwa akanga akamira, imwe tsoka yakanga iri pagungwa, imwe tsoka yakanga iri panyika. Mutumwa akanga akabata rugwaro muruoko rwake, anga aine bhuku raanga akabata. Asi zvino mutumwa akataura neshoko rakanga riine simba, akati, Zvirokwazvo taurira nyika, taurira vanhu vanogara panyika, kuti zvirokwazvo yakwana nguva yokuti vanamate Jehovha, vanamatire mweya yavo, vanamate Mwari mumweya nemuzvokwadi, nokuti kuguma kwasvika. Zvirokwazvo akatipa mufananidzo werugwaro rwaakanga akabata. Ratidzwai nomunyori mabatiro akanga akaita rugwaro pamweya. Rakanga rakabatwa rakadai riri bhuku pamweya. Tatenda. Saka zvirokwazvo mutumwa zvaakaedza rugwaro irworwu rwakabatwa sezvamaona, akadudzira akati, zvaona rugwaro urwu rwakazarurwa sezvandakazarura kudai. Zvirokwazvo bhuku iri ndoyakanzi ndiyo nyika. Zvirokwazvo zvaakanga yakazarurwa nepakati ndokurarama kwaitwa navanhu panyika saizvozvi. Hareruya. Kududzira aya akawanda aya ndo mazuva ari kududzira kunzi ndo mazuva araramwa navanhu panyika aya mashomanene asara aya ndo mazuva asara. Zvirokwazvo mutumwa akaradza akati, aiwa, shoko iri ngaritaurwe panyika kuti nyika dzizive kuti aiwa, inzwai vanogara panyika, Mazuva amarama panyika zvanzi zviro kwazvo aa mazhinji, asi mazuva asara azara mazuva mashoma. Ini handina kuziva, handina kana kuudziwa kana kuziva kuti musi upi kana kuti ndirini, asi rugwaro rwakazarurwa ruine mufananidzo wemazuva mazhinji araramwa nemazuva mashoma asara. Zvikanzi taurira vanhu vari panyika kuti aiwa, iko zvino yakwana nguva yokuti vanonamata, namatai Mwari, munamatire mweya yenyu mumweya nemuzvokwadi, mumbomira kunamatira pfuma, nokuti kutsamwa kwounouya kwanzi kwava pedyo, kuti zvirokwazvo vazhinji vachachema nokudzungaira, nokuti tarisai rugwaro maruratidzwa rwemazuva mazhinji amararama, asi mazuva asara zviro kwazvo okuti kutonga kusvike ava mashoma. Ndokusaka tava panzvimbo ino kuti shoko iri tiri kupei, nokuti rakanzi harizi shoko repakereke patinonamatira, kwete, ishoko repanyika dzose. Tinoimba kuti ndichataura zvenorurimi rwechirungu kuti vamwe vazozoziva panguva inotevera. Iri ndiro shoko rakataurwa nomutumwa akanga aine rugwaro. mukati meruoko rwake. Akachema zvikuru achiti, vanhu ngavanamate Mwari mumweya nemuzvokwadi, varege kunamatira zvinobatwa kana pfuma kana sirivheri, asi hanzi yakwana nguva yokuti munamatire mweya yenyu kuti iwane zororo kudenga, kuti mazita enyu agonyorwa mubhuku yeupenyu. Iri ndo shoko rakakuvigirai vana venyika dzose, zvirokwazvo, zvirokwazvo, namatai Mwari nokusingaperi. Amen. Saka zvichireva kuti ari kuita zvakanaka ngaaramba achiita zvakanaka, ari kuita zvakaipa ngaaramba achiita zvakaipa, anoita zvakaipisisa, nekuti nguva yasvika. Tinotenda. Haleluya, haleluya. Naizvozvo Jehovha wakatizve, akasina kupedza shoko rake, akauya zvakare mumwe musi ndichinamata saizvozvo, uri musi wesvondo pakereke yake, sangano rake raakasanangura Jerusarema idzva. Jehovha akauya neshoko rine simba, achitaura chiporofita chine simba pamusoro penyika yedu yechizvarwa yeZimbabwe. Mavara aya akauya zvine simba. Jehovha vakataura zvine simba kuburikidza kuna porofita vazhinji. Izwai kuti Jehovha vakareva kuti chii pamusoro penyika yeZimbabwe. Haleluya! Amen. Iri ndo rimwe shoko raJehovha rakadzika tiri patemberi yake tsvene tichimunamata. Jehovha vakatiratidza nyika iye nyika yeZimbabwe inori nyika yechiberekerwa. Akati tarisa uone nyika yamunoona yeZimbabwe. Vakamhura Mwari nekuda kwavamwari vari kunamatwa munyika yeZimbabwe yakanzi haina chiedza. Ndokusaka muchiona nyika yokwenyu ichitambudzika. Makane chikonzero makadaidza Mwari asingazikani. Jehovha vakataura shoko iri vachiti nyika yeZimbabwe ine rima, haina chiedza, nokuti pamachechi ose ari munyika yeZimbabwe hakuna chechi inozikanwa, dzose dziri kumhura Mwari, vakabata mishonga, vakaromba, vakadaidza Mwari, Mwari vakairova nenzara. Ndosaka muchiona kunyange mumagwaro nyika dzaiti kana dzikanamata Mwari asingazikanwi, kwaitaurwa muprofita kunzi aiwa, taurira nyika kuti ndairova neshamhu, nokuda kwokunoti nokuda kwavamwari vavari kunamata, nokuti vasiya tsika dzani dzaMwari. Saka zvino Jehovha vakataura pamusoro penyika yeZimbabwe vakati nyika yeZimbabwe haina chiedza pakugara kwese kuri kuitwa mukati menyika umu kusvikira zvirokwazvo shoko chairo raJehovha Mwari rasvika, kusvikira Jerusarema idzva yasvika mukati menyika yeZimbabwe, ndiko kuti chiedza chiwanikwe munyika yokwenyu. Vakataura vakati aiwa, rugare harungavamo muZimbabwe, nokuti vari kunyepa kuti vari kunamata Mwari, vachinamata Mwari asingazikani. Mungatambura henyu namadzimambo anenge ariko nevamwe muchiti vamwe vangauya zvinhu vakanakisa nyika. Kwete, Jehovha vari kuti tsika dzenyu vana veZimbabwe makanamata Mwari, Mwari asingazikani. Saka zviri kunyika yeZimbabwe pari zvino iri kurarama murima, nokuti haina chiedza chaMwari mupenyu. Iri kunamatwa Mwari asingazikani, nokuti makereke ose akavambwa panyika yeZimbabwe anozi kudenga haazi kuonekwa, haazikani, ichechi dzakavambwa nevanhu. Saka ishoko romweya mutsvene waMwari rakadzika pamusoro penyika, titaurire nyika yeZimbabwe chenzi haina chiedza, haina hayo chiedza, nokuda kwemakereke ari kunamatwa, ari kunamatwa munyika iyoyo, vachinamata Mwari asingazikani. Vane urombwa nekubata-bata kwavakaita, vachibisa machechi, vachimhura zita raJehovha. Saka Ishe vakati tive nechiporofita ichi, takadzikawo panzvimbo yekereke munzvimbo yeCape Town tichirumbidza Mwari. Mwari vakati handifari kwazvo nenyika yeZimbabwe, nokuti iri kunamata Mwari asingazikani. Kunyange umwe utongi hukauya, kana muchingori netsika iyoyo yekunamata Mwari asingazikani, zvirokwazvo nyika haingasununguki. Asi Jehovha akavimbisa akati, nezuva ratichatsika munyika yokwenyu, zvirokwazvo nyika ichasunungurwa, chiedza chichataura kunzi chinenge chavamo munyika yeZimbabwe. Asi pari zvino hamuna kana chechi imwe chete Zvirokwazvo inovhukana naMwari. Machechi arimo ari kumhura Mwari. Ndosaka nyika yenyu iine nzara. Chero mukada kuverenga mumagwaro, profita yakare, zvirokwazvo vaiti kana vanhu vachinge varisa tsika dzaMwari, mweya wamwari waidzika kumuprofita onzi taurira kuti vanhu ava nyika ndairova nenzara. Kunyange pana Elija kuna madzimambo 17 nauye iriko zvirokwazvo yekuti zvirokwazvo vakarohwa nenzara panyika, mvura ikashayikwa panyika nokuti vakanga vachinamata Mwari asingazikani. Izvi ndizvo zvakaitirwa nyika yeZimbabwe, ndozvakataurwa naJehovha vakati nyika yeZimbabwe ine rima ichazova nechiedza kana Jerusarema idzva ichinge yapinda mukati menyika yeZimbabwe, yaparidza chokwadi, vanhu vagamuchira chokwadi, ipapo Ishe ndopaachaunza chiedza munyika yeZimbabwe. Iri ishoko romweya mutsvene waMwari rakadzika tiri patemberi, zvikanzi tiritaurire kunyika. Naizvozvo rakanangana nenyika yeZimbabwe, kwete nenyika dzose. Areruya, areruya, amen, areruya, amen. Vagari vekuZimbabwe, hama neshamwari vose vekuZimbabwe, iri shoko rakauya kuna Profita Mashingi richibva kuna Jehovha Mwari paJerusarema idzva. Naizvozvo shoko iri nderemweya mutsvene. Anoda kutuka kana kumhura mashoko iwaya ngaaite saizvozvo, asi ngaazive kuti ari kutuka nekumhura mweya waJehovha Mwari mutsvene. Rugwaro runoti anoshora nokumhura mweya mutsvene haangatomboregererwi nokusingaperi-peri. Ndoshoko ratinokusiyirai kana mune kupikisa kweshoko rataurwa pano, makupikisa shoko raJehovha Mwari. Kana mune kuti muchifungidzira kuti chiprofita chataurwa pano ndichaprofita asingazikanwa asiri profita waJehovha Mwari. Makasununguka, tinosangana kuHarare pagomba pana first change tiripo tichiparidza shoko raJehovha Mwari, tichidzokorodza chiprofita chataurwa ikoko muzuva ranhasi. Kana imi muchiisa maprofita azvokwadi, ngatisanganei pagomba. Jehovha Mwari apupure kupupura kwake kwakanaka, nyika isunungurwe yeZimbabwe, tiwane umambo husingapere kumusoro kudenga. Ndinotenda namashoko iwayo muzita neropa raKristu. Amen. Uyezve kune chimwe zvechiprofita zvikwazvo chazotsanangurwa chakaunge chatsanangurwa kare chikazotsanangurwa kuvanhu pamusoro pevatongi varipo panyika chataurwa hacho kana chadi atendere. Tinotenda.